Come in. Maswera sei baba T? Yes my dear, maswera. Ndaswera, maswera sei? Nini ndinoziva my dear. Inga ndiri kubva kumba wani ndine nguva yakareba here ndabva kumba makunditeera kuno kubasa. Kwakanaka. Baba D, wasiya kadhi risina mari yangu pamusoro saka uda kuti ndiite sei? Andipei yako yauri kundipa iyi. Mai D, uri kuzama kureva kuti kudii iwewe? Baba D, nyaya yemari yangu hamusi kunzwa ndiri kuedza kutaura kuti. Ndiri kubvunza kuti kana uchiti we ndasiya kadhi ndisina ndisina pasina mari yako pamusoro uri kuzama kureva kuti chii? Baba D, unondikwereta mari yangu. Iyi mari iyi ingacalculatwa pamari yangu here? Andipei yako iyi. Mai D, ndozvaunganditeerere kubasa. Mai D, wonditeerera kubasa munhu ari pabasa. Aiwa ndipowo mari yangu. Mari ipi yandakakukwereta? Anti last time wakanditi nditenge mafuta, salt nesalad. Saka mari yangu inotenga zvinhu zvemumba here ini? Mati ukatenga zvinhu zvemumba unondibvunza chikwereti mari here? Zvinhu zvaunenge watenga semhuri. Ndo mari yaunonditeera kubasa kuti bati ndikuda mari yangu wondigira kadhi remari yawashandisa. Saka kadhi unondigira chii? Card ipay yako yapinda hanti yapinda nhasi. Ndakupa wani card kuti ndoshandise. Ko mari yangu yandakatenga zvinhu yelast time. Nyaya iri pakuti ko mari yangu yelast time. Saka mai D kuenda kwako kubasa weya to problem kapamba. Mari yangu imari yangu baba D hazvisi zvinyowani izvi. Hachisi chitsva. Mari yangu yandashandisa iya inobva kubasa kwangu ka. Ndidzoserewo mari yangu baba D. Mai D pamutemo waifanira semukadzi wangu handiti. Waenda kusaluni kwako kwaunoshanda wouya nemari. Badii ndauya nemari yangu yandashanda iyi. Badii yenyu yamashanda ndeipi? Tounganidza mari toronga semhuri tiri pamwe chete. Zvino iwe ukati yangu haibatwi mari haibatwi mari. Wotondibvunza chikwereti mari yawakashandisa uchitenga girosari remumba. Ndo chikwereti chaunondibvunza. Chawakadya iwe chandakadya inini chakadyiwa nevana wedu. Vana vangu vapi baba D? Vana vandakakuzvarira inini hapana kana nesenemu yangu. Mari yangu yandoshanda kubasa kwangu inini yandinodikitira woti ndivatengere chikafu inini mari yako ndo mari yedu kwete mari yangu mari yangu imari yangu pana nesenemu yangu here ivi apa vese vana ndakazvarira ndevako vane senemu handitengi mumba mafuta ini handitengi zvinhu mumba ini ndipe mari yangu ndobuda ini ndipe mari yangu iri kati dokutenga zvinhubvunzi murume wako chikwereti chegirosari ratakatenga mumba aiwa ndiri kuida mari yangu baba ti ndipewo mari yangu please imari yakabatanidza ah, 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 inini maiti ukaita zvekutamba neni ka ndinokuvharisa kusaluni kwauri kudada nako eh, kubasa kwangu kubasa kwani kwangu ka eh, ndinokuvharisa because hausi kuziva zvekushanda wavhariswa nani kubasa kwako aya ndiri kutaura kuti mari yandinoshanda inini imari yedu tese mari yako ndo mari yako wega eh, mari yangu imari yangu ziya izvozvo aiwa chienda kumba shamwari handisi kuenda kumba ndipe mari ndinotopinda mutauni pane zvandoutenga basa uri kundidisturba zvinhu zvakawanda hauyi kundibvunza chikwereti chemari wangondisiira mari yangu kumba ndingade ndisina kuteera basa ndoda munhu anonzwisisa handiti ndipe mari yangu shamwari uda ndiramba ndichidzokorodza zvinhu kangani ndichikutaurira ah, handibudi muno mundisiaiwa neni wapinzwa haushandi ndipe mari yangu unopfeka bhurugwa here uri murume unopfeka unopfeka trouse here iwe indambotaura nyaya yekuti ndiri murume kana ndiri mukadzi saka kana ndiri murume wako inika kana ndiri murume wako chibuda muno chibuda basa chichienda kumba handibudi wakati Tenga mafuta, tenga zvinhu zvisimo mumba ndozokupa mari yako. Mai D, uri kutenga zvinhu zvemumba mako nemurume wako nemhuri yako. Imba ndeyangu but handisi kuti ndinotenga zvinhu zvemumba iyi. Indochengetwa newe ina nditengi nemari Chibuda wako, right, ndikubasa. Chibuda wako muno. Chibuda muno. Handisi kubuda baba D. Handisi kubuda. Security. Security! Yes sir. Ndo zvauri kuda. Shamwari. Munhu ngaabude munomo. Eh, chingonibatai mukoma. Amai isu tiri kutevedzera mutemo handiti ka. Kana manzi budai then mobuda handiti. Handibudi. Munhu ngaabude muno munhu. Chingonibata ndinokubvarura bvarura iwe siyana neni. Handibudi. Baba ndipe mari yangu. Ona munhu wako zvaari kundibata. Mai Jimmy baba sai. Ah, ah, usatombondibata. Amai imi mukaramba ka. Baba ndiudza mari yangu kaniwe. Chii newewe? Ha, but why mhani munhu kunditera kubasa kundibvunza mari yemumba kutaura kuti inini maiti brain dzake dzakanyatsa kuita brain dzemunhu mupenyu here akomana anondibvunza chikwereti chegrocery akatenga mumba T1 station station.